kana yamunoita utanzi Darandi Winky D Darandi Prayzah. Anyone else atobudisa music and atikuda wadakwa yo tunonzwa Prayzah tunonzwa Winky D chete. Are you gonna have a playlist in 1 2 kubva marare kubuda Brawai? Uda uridza 1 2. Zvauda kutovharira mumwe wese ada kuimba. Unzwe vanhu 2 6 hours uri parodi. Ndo panotangira ka mentality kacho ndo pakanofanira kutangira kuchinja ipapa. Kuti unakiri unzoti paimbo uyu wapenga ka brain kenyu kuti anzi dakumudhisa Desmond posta picture yake stana ngaposta picture yangu nekastanzi kanga ndisingachinjike gumbuka yake umoskoya kutseke umbwa zenda mababa meno bachinyeda paunenge wakagara pepe to gain what? Dokushaya growth ikoko pana kuti ubvunze udzwe usumukewo udzidze take notes. Haukwanisi chako chete kuda kudhisa wakangomira pauri papa. Tofanira kuita zvimwe zvinhu zvine zvakaita last year. I know kuti it's just kungochinjana kwecalendar but you're gonna be the same person. But ikamuka brain kacho kai kungozvito new resolutions sezvaitwa na Prosper. We encourage you very much to encourage achiku discourage about to uite strong. Pakuroora shamari wotudza kana kuti zvafamba sei. Move it all brains akwadzi move. Unguzvipa upower kuti ndakuda something different. Pananjura 2 steps ndakurwa 3 steps. But today kuti mfisa ngari pamberi pako pa boss totsika panga katsika ngachimove waende kumberi. Unzwisisa? Boss tokupatsika awo paura baba. Ito growth uchienda kumberi uyachitera kuri kuti waita 2 steps zakuenda kumberi wakurambidza isa ruko kumashuru wakusiwa omba wavhara do wakunyima vanhu link. Ipo wanhu ma link. Azvibude. Because I think tistegaka nomwana washoma. Ndakana munhu anototya kuti akuchaitwa kamapata ekuti nze in a week he or she is going to be traveling akuenda unogara ku London achichi mapata aitwa kudhara guys and stop kunyepera hinzi pane pati chiko akuenda ku London chichi next week chichi onoboyo mwana wani akaenda ku London akaenda okay mapata achaitwa unzwa manito ndiro iwe ndiro iwe nani